Azvina kumira mushe vedu we. Hakuna chinhu chakaoma pasi pezuva sekunzi kureza mwana, kurera mwana as a single parent, a single mother. Panouya zvinhu zvakawanda, miedzo yakasiyana siyana, kuedzwa kunosangana nevana chaiko chaiko, zvizhinji zvinoitika. But shout out kune va single mother vanokwanisa kuraise vana vachikura vasikwanisa kukunda ma problems nematambudziko, ma obstacles alowira munzira. Iko zvinezvi muri yeZimbabwe tiri kuona nyaya tatimboipinza mudariro because it's been a long time tisingataure nyaya dzevanhu. Takati tinenge takuzoiteko tisingataure nyaya dzevanhu. Pane nyaya iri kunetsa panapa. Nyaya yenhumbu iri kunetsa yemwana wamaititi ari kunzi ane nhumbu, ndo nyaya iri kunetsa zviri kunzi. Ukanzwa nyaya yese inotanga naHanzi inoda kutanga isirwa question mark, tobva tazomhanya kuti tinzwe kuti iye wacho side rake of the story ari kuti kudii, amai vemwana vacho vari kumboti kudii pasaidi ravo of the story. So panapa maititi vari kupindura nyaya yacho iyoyi. Handiti vari kuti aiwaka, ndakatanga kunzi gogo vevazukuru in my 30s ndichichengeta nherera vana vandisingatombozive, advocating for unwanted pregnancies, encouraging people not to abort, rather keep their babies because tomorrow is not known. Ini chaiye pano my first born ndakakandirwa zvinhu panze nababa vake ndikamuchengeta kusvika akura 1. So chinozonditadzisa kuchengeta mimba yemwana wemwana wangu chii kana ndichichengeta vatorwa, mapambazi nemaprema? When did I start advocating for abortion? Because kwaitei, it's always when something big and beautiful is about to happen. Panongoita imwe imbwa inongotanga kutaura nhema kunenge kuri kuda kudiko, kukanzurisa program here, kumisa zvinhu here. We no longer have time to come and talk about our personal lives here. The only time you will see us is when we will be celebrating what has already happened, and indeed we shall celebrate. The only stress randitori naro right now is bachi rekwa Cookie Lion rowanikwe because ndo jazi reumai rinoenderana neni. That's the only stress avainayo. Vane mabachi mahombe kune vakomana vacho vari kuda kunorora ikoko, kana kuti iwo kana uchinzi allegedly ndiwo uri kunzi wamitisa wacho wanzwa kuri kudiwa bhachi racho ikoko rehomai. Vasongopfeke yese yese ava uchangoende kune tumwe tumashopu tote. So maititi vari kubva endera mberi vati uyu ndiye acharorwa agodiwa nemurume wake zvekuti agochata. My daughter is over 20, allowed to date, allowed to get married, allowed to get pregnant. Drama rese ramuri kuita irika zviri kutondishamisa kuti asi mwana underage here kana kuti haana kupedza chikoro here, haashandi here, chiri kunetsa chii? Tionesane. Every time hanzi hama yashumba yauya nenyaya kuri kungoda kuti pesanisa nemurume, zviri kurwadza kuti we still going stronger and even after all you tried. Koma di kumboti hama yangu makanyangira yaona iye wacho ari kuuya neguwa anenge akatomitiswawo akashaya akamumirira. That's why ari very wishing kuti dai zvaitikawo kwatiri. Ndo mashoko ari pana pari kupindurwa namaititi vacho. Maititi na the place chose tapesi. Aiwa chose tapesi zvichokwadi. In short, what are we saying here? Because zvimwe zvacho kungobatsirana kungodismissa rumors like what she's doing. Ari kuti mwana wake haana kumitiswa, simple straightforward. Ndo zvitongotaurika panapa. Saka rumors rese riri kutenderera riri kunzi mwana akazadzwa akamitiswa, nhumbu akazodai dai, ari kunzi vada vazotofosa mwana kuti abvise nhumbu iyoyo ine 5 months, mwana anozofa, mwana that's why asina kuzenga akabudikira kuchinji kubirthday. Maititi vari kungokata the long story short kuti mwana wavo haana kumitiswa. Case closed. Zvamuchazoitawo neinformation iyoyo inhanjazi nyaya dzavanhu tikada kuyamba takadzipinda baba munoziva kuti dzvanya rambo wakadzvanya sorowesa mabamo wedzi.
bye bye. Zvomama muchida kunzwa ipapo mazvichinzwa imami nezvomama makamirira nitaura handisi kuda kuzotaura. Taurai zvomama muda kutaura mega mucomment section. Minini I'm out. Wake up to the headlines, it's time for Cooley TV. Real stories, real voices, that's Cooley TV. From Zimbabwe to the world, it's Cooley TV. Breaking every big story, Cooley TV. No rumors, just the facts, Cooley TV. Every update comes first on Cooley TV. We bring the truth to the people, Cooley TV. Stay informed every day.